Lily, how are you? That's good. Excellent. Okay. All right. Thank you so much. Kuna sita nashukuru mfaro wamaingama na amai nemburi yose vasikana nevakomana tauya upana tisina kukuudzai kuti tinouya asi chiziva tiri kuuya kumusha wedu mukaona tabva kumeeting yestanding committee tanga tine meeting so ndaudza macomrades kuti tikumbonoona vamaingama ndatozongotuma ndonga maona kashort notice. I'm sorry about that, my Maingama. But we felt kuti baba Maingama tingokwanisa kuuya tichitenda Mwari nekufara kwakanyanya kwatinako kuti Ishe vatirangarira. Ndosaka maona ndasimuka ndichiimba rwiyo rwepostora kuti hakuna tinogona kutenda kana kukudza kunze kwaMwari. Saka tinofara kuti tinokuona mune utano hwakadai. It's an effort yakaitwa nemhuri. Ini ndinosaluta kunyanya mai Maingama. Amen. Saluta vese vakanga vachitsigira around mai Maingama nemhuri yose kwaMaingama nevemusangano vakabatsira kuramba vachipa aisi nyore. 8 years is not a joke. Dzekupersecute. I knew, you knew, we all knew kuti hapana mosha makapara. Hatisi kuti of course panofiwa pese isu tine urombo kuti pakaitika chinhu chakadaro uyeva akaita zvakadaro tataisa kuti hamusini. Saka vamwe vanogona kusanzwisisa kuti vari kucelebrate here kuti pakafiwa. Isusu tiri kuti akanga apomerwa mhosva haana mhosva. Ende tinotenda kuti Mwari wedu akazviratidza kuti panguva yakaitika chinhu chose zvakaitika asi Mwari vakatirangarira. Saka ndochinhu chandangotenda. Saka tisatatanga hedu munoziva Maingama namai Maingama. Ndizvo ndakakuudzai ndichiti aiwa you are quitted. Mukati munhu zvanotaura izvi haminoda kuzviwana kupi.
because chizaudi mwari vanenge vachitaura nematauriro. So just a prayer. Chakumbira Michael kuti mutipo prayer kutenda mwari pachitiko chakadai kutasviswa pana Ebenezer. Amen. As far the Lord has taken us. Amen. Tasviswa pachinhu chakadai nenyasha. Wonku magweta akaita basa rakakura tinovatenda. Wonku matare vakautawo mutongo unoenderana nejustice tinovatenda. Asi chikuru chatinonyotenda inyaya yebasa rakabatwa naShe, nekuti chose chaitwa naShe. Ndanichiverenga tsamba yamakanditumira, ndakaiverenga ipapo mainyora musi wa20 August. Ndakainzwisisa asi yandipa kungonzwisisa kune kumbofuti ngati publisher ndozvandaifunga ndikati there's no need to publish that later, but it's so powerful, much more powerful than Paul's epistles to the Corinthians kana kumaGalatians, because yakazara nemweya inspiration nevision. It's an empowering letter, and thank you for that letter. So tinomatira my God. Mr. President, muno siva kusa simba kwetu ndochakura simba asimiwo muri simba rangu muno ndiva simba mariwe ndoda marimu ya muri takatengwa ndiro paraishe yawa weyu chose munoziva kusasimba kwangu ndochakurasika asimi muri simba rangu muno ndiva simba mariwe ndoda marimu ya muri wangu ndakatengwa ndiro paraishe ndawa wenyu chose. Baba, taimba muimbi wokuti munoziva kusasimba kwedu. Baba, tinonamata masikati ano nezita ramambo Jesu weNazareta. Tiri muno muimba ya baba namai maenga hama. Baba, muumbi wese watinotaura nezvake Mwari ndiye atisvitsa munzvimbo ino mutsvene wakatendeka. Baba, tauya tichizara nemufaro. Tauya Baba kuzokutendai nekuti muri Mwari wakatendeka. Baba, munotaura mushoko renyu kuti kana takomborerwa tisazokanganwa kutenda Mwari. Baba, vamwe vanodaro kuti ndapukunyuka vasingazivi kuti vapukunyutswa nei mutsvene. Baba, asi isu tinonzwa kukosherwa changamire muponesi. Vazhinji vakatsanya, vazhinji vakaungudza, vazhinji vainamata, vazhinji vakakwira mugomo vachinamata vachiti Mwari tiwanirei nyasha pavana vedu mutsvene. Vamwe vakafirako kumajeri changamire muponesi, asi pana lasi makaita nyasha mutsvene wakatendeka. Ndodzatauya Baba kuzotenda masikati ano tichiti Baba mufudzi wedu, nyasha dzenyu ngadziwanzwe muimba ino Mwari. Baba, tiri kufara, tiri kuona ine hutano Mwari. Kwanga kusikungwara changamire, kwanga kusiri kuziva kana uchenjeri Baba, asi makaita nyasha dzenyu. Baba, tanga tiri kukosherwa Mwari, majaji ariko Mwari, magweta ariko Jehovha, asi hakuna gweta rinodarika imimi changamire. Makarakidza ukuru hwenyu Mwari, ndiye Mwari watakatenda Mwari. Vamwe vanotizira kudzing'anga, vamwe vanotizira kumachinda, asi tinotizira pamuchinjikwa tichiti Baba mune chekuita noupenyu hwalasti Mwari.
kufa kwamambosiya vazhinji vakaona Mwari. Nekuda kwalasti Jehovha natungamirai Mwari, vazhinji vachaona kuti you are God. Muri Mwari weminana, muri Mwari anotaura kana ati hongo hapana anoti kwete. Baba ndoda kukutendai masikati ano, tichitenda neupenyu Mwari wamakapa varanda venyu Mwari, mukati moda kuzvirakidza Baba nezita raJesu weNazareta. 8 years dzanga dzisinyore muimba ino Mwari. Baba ndanga ndiri kutaura mutsvene mukati memoyo changamire ndichiti ropafadzai murandakadzi mai maenga hama Jehovha. Ndaona Ruthi mavari Jehovha, Dibora wenguva yedu Mwari, Esther wenguva yedu Jehovha, akamira pamukaha akamirira rudzi rwekwake. That's what she did for this family, oh God. May you continue to increase her, my Father. Baba, you are so faithful, oh God. Munoshamisa Mwari, rudo rwakadai Jesu tinoti Jehovha, nyasha dzenyu ngadziwanzwe mutsvene. You are God of mercy. Munoti kana mataura hapana anopikisa. Baba ndinotaura shoko iri Jehovha muimba ino kuti Mwari vazhinji vangatadza kunzwisisa. Baba vazhinji vangatadza kunzwisisa, vazhinji vangatadza kunzwisisa, asi watakatenda kwaari mutsvene anoita minana sezvamakaitira varanda venyu Mwari. Chiropafadzai wese akaita chekuita muimba ino, chiropafadzai vese vainamata. Asi Mwari ndakunamata ndichiti Baba ngavasazodzorwa mumashure, nekuti pane vachauya nemasoko, pane vachauya nemasoko. Asi Mwari ndinoti imimi muri nharire yavo. Chizovapai simba, chizovachengetai, chizovapai mazano. Rambai muchivapa simba rekunyengetera nekunamata, nekuti muri Mwari weminana. Mazvitamwe henyu Mwari, semhuri yenyu Mwari tasvika muimba ino, chirambai muchititungira mumira Mwari. Tinoziva kuti nerimwe remazuva muchashamisa Zimbabwe. Munazvo zvamakatiratidza Mwari, zvamucharamba Baba muchiita ukuru hwenyu hugoonekwa. Baba mazviita kuti vanhu vazive kuti muri Mwari. Tinavo vari mumajeri Mwari, vari kutongerwa mhosva dzavasingazivi. Pavanonamata vazhinji vachitaura vamwe havazivi zvazvinoreva, asi mazvirakidza Baba kuti vatoriko vari kumajeri, vari kutongerwa mhosva dzavasingazivi. Takunamatira mishamiso Mwari yamakaita pavana venyu igoitirwa vana vedu vari mumajeri. Zita renyu raJesu rigoramba richikudzwa nekuti muri mutsvene. Baba taakudzorera mbiri ino kwamuri, nyasha dzenyu Mwari zigare muimba ino, zita renyu rigokudzwa nekuti makatendeka. Thank you Jesus, thank you Holy Spirit. Tinodzorera mbiri kwamuri nekuti muri Mwari, muzita raJesu weNazareta. Amen. Thank you very much. Thank you. Let's sit it. Saka Baba ukano Baba maengama magani Baba tinomufaro wakanyanyisa mai maengama magani muranda washe tinotenda mani no tatirega tisvike kuno tikwanise kuti tizoonana, tikwanise kuonana timbokurukura tichionesana kuti zvinhu zvakamira sei. Ndamboti vamwe vambobuda sei vamainga mati hazvina hazvo mhaka zvakanyanya, saka it's okay. Rudo hapana chatirikuita chimwe chinganzichi isati sivaya vanoenda kunopira kungangaka tiriwo kunamata, saka vachibaya just ma introductions of ways here quickly and then tobva tasungopawo maingama namai kana vane mashoko zvavo nekungoti experience yavo vanonzwawo sei nepatavapa nekwatiri kuenda. I know kuti chiitiko chekungotenda Mwari, tichitenda Mwari kwazvinofadza sei hama nehama tichigara nemufaro. We are excited. Thank you President. Amen. Amen. Tinotenda Mwari kuva pano kwemukomo wangu. Panapa reburi kwemengama tina vamurai munovaziva our national executive member, tina mukoma Obey Stole our youth chair, tina Baba Harare the people's provincial chair for Harare, Baba Vachikombo, the mayor for Harare and also our treasurer Baba Vamvumba, the People's Secretary for Rural Strategy Mobilization, Baba Vachizira, the Chair for Women Assembly, Mairedu, Mama Mukito, all the way from Kireti, Mayor Zakari, very Deputy Secretary for Local Government, Baba Mafume,
tina mama Chinanzvavana, our Solicitor General, tina baba Vachimini, our Solicitor General Zakari, tina the people, Vice President, mama Ikore, wamaona wachiromina mato mukuru chaizvo. Ndingangoti hatichadzi vakuru mugere navo, ndingangoti ndo vatinavo nevamwe vatungamiri vari panze veHarare. Pangadai pakati pamutanguti regai tilimite nenyaya dzeCovid. Tatosada kukanganisa chaiko ndinourombo kuti ndasiya vabva vatange bodyguard pavagere pacho ndo SG yedu yemadzimai all the way from Mutare. Tinotenda president muraho vakoma iyo iofisi yangu saka ndiyo yekuita introduction, so nenda nambotositaura vani mazvida. My deputy baba Vazhizhai, the People's International Organizer, ndigere padhuze nemu mukoma. Maita basa organizer, maita basa president, vice president, neutungamiri wese wepano. Ndinonzwa kuzvidu kukwisa nezvamaita yakuzondiona seumwe wenyu. Ndinoda kutora mukana unoyu kutendai nerutsigiro rwese rwamanga muchipa. Rutsigiro irworwo ndorwakati sustain. Rusimba kwamuri kutaura uku akubve muchikafu, but munobva peace of mind. Munhu anokwanisa kuwana peace of mind kana aine hama dziri panze apo dzinenge dzichimurangarira, dzichimutumira mashoko enyaradzo. Ndozvakatisimbisa zvikatipa tariro yekuziva kuti kana zuva raMwari kuti ribude rasvika, tinobuda, tikadai tabuda. Saka tinokutendai zvikurusa. Mawedzi angu haakwanisi kubudisa kutenda kwangu. Kutenda kwangu kunodarika mawedzi nokuti mawedzi ari limited. Saka maita basa, tinongoshuvira kuti zvamakaitira inini natungamirai madzokera muzviitire vamwe vose, nokuti hazvina kutangira nekuperera patiri. Ticharamba tichingosangana nematambudziko iwayo as long as tichiri mutungamiri watinawo weudzanyiriri. Asi tikaramba tichibatana saizvozvi zvinotifambira zvakanaka. Saka tinokutendai president nomutungamiri wose. Isu tine mufaro watinawo baba ndiwo uyu wamaona kuti tiuye nemusha wese. Yamaona iyo ipati vashoma vasingoripo vatakatuma kune mamwe mabasa, but the party semazira amunoita ndo iri pano neutungamiri hwayo. Mukaonawo kuuya kwataita kune chirevo chikuru ndechekuti tinokoshesa basa ramakabata. Vazhinji havazvizive kuti vamaengayama patakatanga in 1999. In fact, rekandidzokere kumashure nokuti ndatangira munzira. Tisati tasvika ku99 takuita inonzi Working People's Convention. Takanga tina ainzi raw data kana kuti reaching out to the people, working people across the whole country. Kuma locals, FZCTU, kuma township, kwainotangwa mapadi, but muno mumasebhabu maamune mapoka akanga achinyanyoshanda zvakanyanya yaisanganisira ISO, International Socialist Organization. Vanga vari very active semember yeISO. That's why nana comrade Gwisai, Munyaradzi, comrade Chikweche, nevamwe vakawanda, nevamwe vana Mutumburanzo, if you remember them, vakazoshaika, nana comrade Sando, macomrades edu ataifamba nawo, nana Musekiwa, vakazoshaika kunana Warren Pagi. Ndosaka ndaona ana Spencer, macomrades edu tichiri ku socialist organization. Taita meetings every Friday. Ideology yekuti how do we establish a socialist state, and we were understanding the dynamics of the kondramo. Nana negation of the negation. Kushikatazo baiko kuno vataenda starting my student leaders. Ndo vataenda ku National Working People's Convention. Vamaengama vakauya iko kwachimirira Residents Association. Because vanga vari kuma Residents Association. Tatine 40 organizations, civic organizations akatanga musangano.
vamwe vese vamunoona vakumhanya vachiti tisu tivarizire pati takati vanga vasipo, vanga vari kune mamwe mapato uko avanga vanawo hatingazotauri nemazita, asi tinovaremekedzawo nekuti kana vauya vanaimbwa vasunure musi umwe cheteka, ende tinononoka kusunura tinoruma zvokuti mugona kutoruma navatenzi nekuti ihasha zokuti twanonoka kuti kusunura, asi ava ndo vakatanga chinhu ichi nevamwe murimo mukati umu. Tichiremekedza wese arimo nokuti hazvinei kuti wakatanga kana kuti wakazojoina, nokuti igutsa ruzhinji, iduta vanhu, musangano wevanhu vazhinji, inhimbe. But I'm just emphasizing how strong this man is. Namai vari mustruggle kubva kudhara, very committed. He's also a businessman par excellence. I'm not so sure if Latvia, yes, Latvia kana chiri kunyatsofamba zvakanaka ndozati amai vakanga chimboichovha kana napa, but we'll do everything to make sure baba the 8 years dzamakaitwa slow down dziitwe recovered ende tiende kumberi. Hatinga-announce zvakawanda, but we will try our best in our own limited circumstances. But beyond that, we also would be very happy to check kuti muda kuramba muchisevha musangano in what capacity. Kune mavakanzi ariko, including our president. Saka it depends nokuti munoda papi kana muchingogona ndonanda kuti ade matanga mango practice muri pane. But honestly, your role is very important. We would want you to play that pivotal role in the party. He's one of the very strong cadres ideologically, very deep and very methodical and structured in his arguments. A lot of people don't know that. But I have a lot of confidence in Comrade Maenga Ama from way back. Back though I think I was in the inside, you must actually go with a presidential candidate, dream minister. Presidential candidate, panazangireka ati akoka tombofunge isongogumira kwedu kuorganizing poster yenyengerana nyaya dzokuti takunokompita kucongress kuorganizing munomozi vamatauri vazvinoita. So he is a brother, he is a comrade, and what is more exciting for me is that his depth in the knowledge of Christ has deepened. And ndochino chandakaona handizoti chichakaitika kujere kuti musvike pakadaro, because I've seen your comprehension in my scriptures and even spiritually. Ndikuona kuti maane kushonga kutsva. Mai Maenga ndo andaiyanyoziva kunyanya semupostori wedu. Ima Maenga ndizowa muri paside, but ikani ndiri kuona kunge ndima kumberi. Chii chanyasoitika ipapo, because it's an exciting area for me. Inyasha, because ndinoona even kana mwadi yamakanyora, it was very deep in scriptures and also interpretation yema scriptures. So ndinotenda kuti Mwari vane zvavakaita nekupenya kwavo kunoshambisa, and it's very good. So mashoko edu ndiwaya tauya zongokuonai nokuti tigare tiri panapa tichionesana. We'll make sure that you continue to play your role according to what you are able to do and your availability, and we will support you. Another thing chamunofunga togona kubatsira, we are ready to also help zvinhu zvedu zvichienda mberi. Ngati ndo mashoko edu baba Maenga Ama. Apa ndo patagumira singaziva kana pane zvimwe zvatogona kuti chichinoioi. Yeah, it's okay. Yeah, okay. Thank you very much.